pamusoro iyi tinochingamizana zvekare kuchirongwa tsika dzavatema. Muchirongwa chanhasi toda kutaura pamusoro pekuti seiko nemhaka yei hope dzichiuya dziri mumadimikira, asi pamwe hope dzinogona kuuya zvatingati zviri straight, kungoudzwa zviri straight kuti chakati ndochichaitika. Asi kazhinji zhinji tinosanganzana nehope dzine madimikira. Ngatizive chokutanga kuti kana tichinge tichisanganzana nehope, hope idare ndo chinhu chatofanira kutanga kuziva. Hope idare. Saka kubatwa kwematare kare nakare, matare mazhinji aibatwa nehakata. Hakata ndidzo dzaita matare. Mukati mehakata munoshandiswa zvakasiyana siyana. Vamwe vanoshandisa mabhonzo kana kuti makodo avanoshandisa emhuka dzakasiyana siyana. Vamwe vanoshandisa hakata dzemiti, miti yakasiyana siyana. Saka hakata idzi, they are symbols. Hakata dzinenge dzine zvadzakamirira kana dziri mukati medare. Panokandwa hakata, hakata yega yega ine zvainobata mukati medare. Tati they are symbols of communication. Pane pachitwa necommunication inge chiitwa pakati pemunhu ari kukanda hakata nehakata idzodzo. Saka zvinhu zvinotozikanwa kuti bhonzo kana kuti godo reshumba rinobata mudzimu. Zvinhu zvinotozikanwa kuti bhonzo kana kuti godo renguruve rinobata mweya wakaipa. Zvinhu zvinotozikanwa kuti bhonzo kana kuti godo reingwe rinobata mashavi. Saka zvinenge zvakungoda interpretation yemafambiro ari kuita hakata. Ndizvo zvimwe nekurota. Kurota idare rinenge richibva kunyika dzimu. Saka dare iri rine hakatawo dzinoshandiswa mudare iri. There are symbols of communication dzakakufanana nehakata dzatinenge tiinadzo pasi pano. Saka zvinhu zvinotozikanwa, these are symbols of communication, ihakata dziri mukati meupenyu hwedu. Nokuti tati hope idare rinenge richibva kunyika dzimu. Saka rinenge riine hakata. Saka mukati medare iri zvinhu zvinotozikanwa kuti kana ukarota churu zvinorevei, kati churu chinomirirei kuhope. Zvinhu zvinotozikanwa kuti shumba inomirirei kuhope. Zvimwe zvezvinhu izvi zvinogona kuenderana nehakata dzedu dzatinadzo. Ndati godo kati bhonzo reshumba robata midzimu kati vadzimu. Ndizvo zvimwe nekurotawo shumba inenge chingoenda kuvadzimu kati midzimu. Ndizvo zvimwezve nekurota nguruve, tati bhonzo kati godo renguruve rinobata mweya wakaipa. Kurota nguruve kurotawo mweya usina kunaka kana kuti mhepo. Kurota ingwe zvinorevawo kurota mashavi, zvimwe zvinodudzira mashavi. Zvinonoenderana zvekare nehakata dzatinadzo pasi pano. Asi apa tinozorota iri mhuka yacho, hatizoroti riri godo kati bhonzo racho. Saka ihakata kana tichinge tichirota pachishandiswa madimikira, vari kungoshandisa hakata. Asi kuhope kunozoita hakata dzakasiyana siyana. Hatizongogumiri pahakata dzatinadzo mukati meupenyu hwedu pano pasi. Kuhope kune madimikira kati masymbols kati hakata dzakasiyana siyana. Tichizivawo kuti ndati kune hakata dzinobva pamabhonzo kati makodo emhuka. Kune dzimwe nzvimbo vanoshandisa hakata dzemiti. Saka ndizvo zvimwe kuti hope dzinogona kuzonotisiya nemasymbols ari kushandiswa zvichienderana nenzvimbo. Saka mamwe masymbols haumawani kune dzimwe nzvimbo. Mamwe masymbols ari particular kune imwe nzvimbo. Mamwe masymbols aya zvinhu zvatinogona kurarama nazvo. Mamwe masymbols aya ari kuita achishanduka achichinja. Nekuti kare tanga tisina mota, kare tanga tisina mapurisa atava nawo atoti policeman kana a police woman, tanga tisina. Asi iko zvino tava nazvo. Zvinhu izvozvo zvinogona kuuya mukati mehope dzedu. Zvine zvazvinenge zvakamiririra, asi zvichinotoredzera kubva kuzvinhu zvaiveko kare. Zvinhu zvavako zvitsva, asi zvichinobva kuzvinhu zvataiwana kare. Kare vanhu vaisunga madhongi
vachifamba nemadhongi vachikweva ngoro, asi kurota dhongi richikweva ngoro vanhu vanoisa kumweya unenge usina kunaka, but madhongi they were a means of transport. Saka iko zvino tava nemamwe ma-means of transport, motokari. Vanhu vototi kurota motokari zvinoenda zvekare kumweya isina kumira zvakanaka. Madhongi nengoro were a means of transport. Iko zvino mota they are a means of transport. Saka zvinongoenderana ikoko, asi hazvide kuti all the means of transport zvinoreva kuti imhepo. Aiwa, hazvinorevi kudaro. Ari kuma means of transport asingarevi mhepo inenge yakaipa. Saka pamasymbols aya chakakosha interpretation. Tataura tikati zvinoreva masymbols aya hazvichinji. Ndakambozvitaura zvekare ndikati zvinoreva masymbols aya hazvifi zvakachinja, hazvifi zvakashanduka. Hazvishanduki pamusoro pekuti wabva kuchivanhu uchienda kuchechi, wakuti ukarota muchati uri kuchechi kwaipururudza nokuti uchachata. Masymbols aya i-communication from nyika dzimu, haachinji. Iwe ndiwo ungachinja ukabva kuchivanhu ukaenda kuchechi kana kubva kuchechi uchienda kuchivanhu, but these symbols zvazvinoreva hazvichinji. Chero imi mukada kushandura, chero isusu tikada kushandura zvazvinoreva, asi zvazvinoreva zvichinji. Ukangorota muchato, rufu, chero ukapururudza sei ukaenda pamusoro pemba uchipururudza, uchangosanganzana nerufu. Hazvishanduki zvinhu zvakaita seizvozvo. Saka chinozonetsa kazhinji mukati mema-interpretation aya ndeyekuti vanhu they tend to interpret masymbols aya in a different manner. The interpretation yatinopa ndiyo inochinja, kati ndiyo inogona kusawirirana, kana kuti tinogona kusanzwisisa zvinenge zviripo. Regai ndimbokupai muenzaniso. Tati kurota shumba vadzimu, vamwe vachiti vadzimu vanenge vane mashavi, asi ngatingoti vadzimu. Ko ukarota uchiuraya shumba, the interpretation ipapo ndo yakakosha, nokuti hazvide kuti wauraya vadzimu. Aiwa, vadzimu vakatofa nechekare. Saka kurota uchiuraya shumba zvinorevei? Zvinenge zvinotaura kuti panenge pari kudiwa dehwe reshumba. Vadzimu ava vachiri kurarama, dzinza renyu maimbova nedehwe reshumba mukati medzinza rekwenyu. Pamwe dzinza rekwenyu raive rakambobata ushe, paushe vakapiwa dehwe reshumba, nokuti ndizvo zvaitika makare. Saka kurota uchiuraya shumba zvichitaura kuti panodiwa dehwe reshumba, asi mind you dehwe reshumba rinosungisa. Ngatizivei, tinofana kutoriwana, kana tichidiwa ngatiriwanei zviri pamutemo. Is now a matter of interpretation. Tinodudzira zvatinosanganzana nazvo kuhope sei? Ndakazoona kazhinji vanhu vachiitirana nharo nenhaurwa yehope, kuti hope idzi dzinoreva zvakati, hope dzinoreva zvakati, vanhu voita nharo. Chikurukuru panhaurwa yekududzira hope kukwanisa kuinterpreta hakata idzodzo dziri kuuya kuhope, kukwanisa kuti mafambiro ari kuita chiroto ichi chinenge chiri kunotaura kuti chii. Zvinogona kunoenderana the way we interpret hakata chaidzo dzatinadzo mukati meupenyu hwedu. Ndo zvinozoita kuti pamwe vanhu vasawirirana kana vakunodudzira hope. Is a matter yekuti tiri kududzira sei hakata dzatiri kusanganzana nadzo mukati meupenyu hwedu. Asiwo dzimwe hope dzinongoya zviri straight, zvakangofanana kuti mudzimu unogona kumuka, wamuka wobata dare, wokuudzai pasina hakata, wokutaurirai kuti imi nhaurwa yenyu yakamira yakadai zvichadai mukati meupenyu hwenyu, zvinoda kuti muite zvakati nezvakati mukati mekurarama. Ndo zvinoitawo dzimwe hope dzinongouya dzichingokuudza kuti pane rufu, kati nhingi yashayika, kati nhingi pane urwere, nhingi acharwara, pane tsaona yandiri kuona iri kuitika mumhuri. Zvimwe zvinongouya zviri straight, ari manzwi ari straight, nekuti matare anobatwa nenzira dzakasiyana siyana. Mamwe anoshandisa hakata, mamwe matare mudzimu inomuka yototaura
kuti zvinhu zvinofamba zvakadai. Saka munhu unogona kusangana nezvese, unogona kusangana nedare rinouya rine hakata, rine madimikira mukati meupenyu hwako, dziri hope. Dzimwe hope dzinogona kungoya zviri straight, pachingotaurwa zvinhu zviri straight. Zvese izvozvo idare renyika dzimu. Tati tidudzire nhaurwa yekuti sei dzimwe hope dzichiuya dziri madimikira asi dzimwe hope dzichiuya dziri straight. Tikati hope idare rinenge richibva kunyika dzimu. Vari nyika dzimu vanoshandisawo masymbols avanoshandisa akangoitawo sehakata. Zvimwe chetezvo vari nyika dzimu vanogona kungouya vachitaura nhaurwa yavo inenge iripo. Zese hope idzodzo idare. Umcambisi, the African teacher, ndatenda.